Gresa imandekanika music mbijana tichimirira kuti muye maswera sei mamuka sei maneri kumatima nenyika Salmonani ninjani Dumela Matera Nabu dhinjiti aiwa ngatsangane zvakare muchirongwa chezivara nhasi vari kufona ava ndevapifuta tivanzwe. Hello musha kanjani ndiyo. All right. Should I say? All right. Again, ini majandi. Ekana mukanditi ndipe ku WhatsApp ndokusendera inamba dzemkomano che mubva maisa iko. Aiwa tashinza kuti imi mamusi mangoda kubatsirawo yenyu ndizvozvo. All right hapana chakashata ana FNB all right hapana chakaipa ndozvatiri kungoda haisi nyaya yekuti chii nyaya yekungoti kana uchingori mwana weZimbabwe wakaradzikana nazvo unogona kungobatsirawo bedway nyaya yacho inorwadza zvakangooma kuti mubereki anochengeta even achichengeta ari kuti ndikuchengeta chinhai mibhodhi inenge isina musoro anenge achiti mwana wangu akaendepi wesi still ningo mwana akatoenda achifara ndikuna ndidhi vangu bankuru vangu atojaira zvinhu zvinongorwadza so zvinhu zvisingangoiti handisi yangu kuti mai vaya vanotoda counseling yakasimba neminamato yakasimba mungova namatirawo kwamunenge muri koko. Yeah, zvonetsa.
Zvonetsa. Zvorwadza. Alright, maita basa regai nimbopinda hangu regai nimbopinda zvangu patinotamba nevamwe vedu apa timbotaura hedu. Maita basa. Munomboteerera henyu. Munoteerera muri kupi kwenyu kuYouTube kana kuFacebook nokuti hamusi mudiaries. Munoteverera henyu muriko. Kwevise musiri mudiaries asi muri ghost. Yo. Chirongwa mochifarira. Aiwa pakanaka hapo. Hapana kuipa. Hapana chakaipa. Ndokutozivana kwacho. Mai Madzimbe, aiwa. Alright. Aiwa, ndafara kukuzivai Mai Madzimbe. Mwari wave nemi mumakuitirei zvakanaka. Ndichakupai kana ndapedza mondifungidza ndokusenderai namba dzake mukomana wacho. Aiwa pakanaka. Zvino titori palive isu makutosara totopinda palive tiregai tichipinda palive. Ndikukone muripo. Anoda hamusi mudiaries asi imiwo kuti. Mimi ndingoteverera alright muchida henyu nyaya alright pakanaka. Alright. Alright anyway zvakanaka musera zvakanaka. Alright sharp. Right, ndevamwe mama vari kufona apa hanzi handisi hangu mudiaries asi ndangoti ndoda kubatsirawo ne2 cents yangu yandinayo kuti ndokumbirawo nhamba ndinoteverera malive enyu handisari ndiripo nguva dzose asi hangu handisi mudiaries ndingori munhu akazvimiririra handizivi kuti vanoti diaries ifoundation here kana kuti chii handizivi kuti vanoti diaries chii. Saka vari kutoti mutotanga live regai nditouya asi vanenge vari panhavo ngoesa zavasi mudiaries. Mama vedu vari pasi kuda ndimeni kana kuti mukoma handizivi vari pasprings apa zvisinei tovada zvakadaro handitika nekuti free spirit plus vanotongofamba nesu kwai ndiripo posa handishoti saka mumwe wedu kwai regai nditopinda mucomment section zvinova vatove mucomment section right. Regai tisangane pachirongwa chezuva ranhasi asi kana tichingoti tichiripo pamwe chete tiri kufamba sezvinei takaita kune munin'ina wakatibatawo vanonzi Mai Tino nenyaya yake wakati ini nyaya iri kundirwadza yemwana handiti nyaya yemwana iri kundirwadza ndabva ndafunga zvandakaitirwawo handitika haana kuwana closure nanhasi kuti zvakafamba sei chichakaitika haatozivi zvakafamba sei exactly same age 7 years akabva abatwawo nasekuru vachida kuenda kunomuitawo izvo zvavakaitwa mwana wedu uyu tapiwa anomuona saka nyaya yakabva yatrigger a lot of memories maari akati handinambowana closure panyaya iyi ndoda kumuitaurawo nyaya yangu vanhu vazive kuti zvakadai zvinoitika enda kazhinji kacho zviitwi nevanhu vari kure zvoitwa nevanhu vari mudhuze munhu ari mudhuze newe family member yako ndo inoita zvinhu zvakadai handimaona ini ndakatoteverera ndikatoenda ndichiti ndisekuru vangu zvavo handimaona zvanzi amai vangu iri kudi yauya yaizvo kuzonditora ndisingazivi kuti vaitoive nema-evil intentions nezvavanga vakafunga pamusoro poupenyu hwangu asi zvinewo mwari ndimwari handimaona kana mwari nguva isati yakwana vasati vati yes hakuna noti yes kana mwari vakazotiyo kana vakati no it's a no you cannot go against what goes planned handimaona saka sezvinewo yake kesi haina kuzonyatsobudirira because pane zvakaitika handiti maona kuti zvidisturba zvinonzi tinoda kunzwa kuti zvakafamba sei handiti maona regai tichifonera mumwe wedu uyu mudiaries uyu tichinzwa kuti zvakamira sei so ndisisi vedu ndimanini vedu mudiaries kabisira ava vanga vachifona handitika regai tinza takumirira kanhai munin'ina chifomo nhaka Mai J Gendrick ndeipi yenyu ari kuti arasikirwa nababa sori yako mara kunyaradzei munguva ine kuchema kwamuri kuita sori yako mudikani sori ufunge hako uyo ashaikirwa nababa right. Mai Tino tinokugamuchirai masikati anhasi makadii zvenyu ndiripo sisi makadini
aiwa tiripo tichingoti vediwe tinosangana nezvinowanda zvinowira vanhu izvi nyaya yamakadema yari kudai kutenderera iyi inorwadza iyi vasikana imi mukati inini chiregai ndidi regai ndimbotaurawo yangu nyaya nditsvage closure like ndione kuti zviri kufamba sei zvakandifambira sei mukati meupenyu hwangu pamwe kudai ndingawanawo closure ndikataura yangu munotaura kundudza kwamakaita mune similar a very similar story to nyaya yemwana uyu yatapiwa. The only difference is hamuna kuzoidhiri rekuside kwenyu harina kuzobudirira saka muri mupenyu kudai antimoona kuti mutaure zvamakasangana nazvo pamwe dei musiripo nhasi kuti mutaure zvamakasangana nazvo munogona kutsanangurira kuti chii chakaitika munyatsanangurira bva pakutanga chii chakaitika kuti muzosvika pakuti muti munoda kutaurawo nyaya yenyu munoda kusheya nyaya yenyu pano. chokutanga ndoti makati zvenyika yese yezimbabwe mativi ese enyika kwamuri ikoko so ndiri kutodedera hangu amusori ndichamboita ndichi munongonzwisisawo inini ndinonzi Kwamai Tino ndinoda kubata maoko mhuri yekwana tapiwa makore nekushayikirwa kwavakaita nevana wavo zvinhu zvinotongorwadza even munhu asina kumboita kana vana vadiki chaivo vari kuchema vana vedu vatiri kurakidza vari kutochema so ine ndichiona hangu nyaya iyoyo ndakarwadziwa ndakachema ndakatotora 2 weeks break kubasa honestly because I couldn't take it ndakarwadziwa senge nyaya yangu ndotangira pekutanga takaipa kutanga chaipo yes Lindi takaipa kutanga baba vangu inini mbuya vangu varoorwa kwavanga varoorwa ikoko vakaita nhumbu ndobva murume wavo afa baba vangu vasati vazvarwa saka baba vangu vakazosvikozvarwa vatokumba kwanani vanasekuru nekuti hama dzababa hadzina hapana akazomboita care vanhu vakabva vangoita rumwe saka mbuya vangu vakazogara vadzokera kumba kwavo vadzokera kumba kwavo ndiko kakazonozvarwa baba vangu handiti baba vangu vazvarwa ikoko vakabva vakura vachengetwa nanasekuru havana kumboita contact nehama dzavo nokuti vanhu vakabva vangoitawo muvho neupenyu hwavo ndobva zvangopera saka tazokura baba vangu ndobva vazongoitawo mhuri yavo vavaita vana vakomana vakawanda inini ndina ndiri musikana muhombe ndamusikana muhombe baba vangu I think vakazongodecidawo kuti mhuri yangu yakukura ndoda kutsvagawo hama dzangu vavatsvaga hama dzavo mbuya vangu vanga vatoroorwa kutosamwewo ndobva vatsvaga hama dzavo vega vabva vawana hama dzavo vakawana 2 hama dzavo vanotoshaika semusene vangu vari vana baba mudiki ana baba mudiki ava vaigara vachinzi vakabva kuZambia ndiko vakambonogara makore achiwakwa ere ukada kunyatsozvifunga vanga vangoriwo kumasame age koko kuna nababa vangu handiti ndo vanga vari ana baba mudiki vavo singagana baba saka bongo from inini hangu I was young but taizongonzwawo bits and pieces of nyaya saka inini I remember kuti I was young and ndinondishamisa ndikuti ndinotoremember every detail some of the details ndinotodziremember zvisingatomboita so vaiuya kumba isu taigara kunonzi kumarocation handisi kutaura hangu ndekuti because ndinoda kumboona kuti nyaya yacho yayo zvakafamba sei taigara kunonzi kumarocation sekuru havanogarawo kumarocation somewhere hapana aimbokuziva vaingoita ende vaiuya zvokuti dzimwe nguva tichitamba bhora mukuti ndaitovaona votouya vototipa masweets votoenda saka vakatanga kufambidzana nababa vangu saka baba vangu kuti vakatsvaga hama dzavo vanga vasina kumboudzawo kuti anasekuru nokuti koko kuna zvekubhadharisana zvekuredzwa whatever saka havana kumbenge vakaudzawo hama dzavo dzamai vavo kuti ndakutsvaga hama dzangu ndakufambidzana nehama dzangu saka zvaingoitwawo in private inokungoti vari kudowa hama dzavo kuti reconnect vanga vachirakidzwa hama mbichana I think vanga vazoona nevamwe baba diki ahombe vacho vaitotedzana nababa vavo vakazenge vavaintroducwa kuti
saka vanga vane 3 people, but pa 3 people ipapo ka anti vanga vasati hapana akachimbosekunogara sekuru vamwe vacho, but vaiuya ndo vaiuya zvekuti ende vachititengera zvinhu kana muri vana vadiki masweets, vaigadzira zvimwe zvimatomatoes, so zvimwe izvozvo anembozvitanganwa zvavaiti sumu kuti aramhene vana vadiki matinonoita havisi munhu wanhasi ene ndatove ne47 years. Okay. So vaigadzira zvimwe zvimatomatoes, so hameno zvaingoblendwa, so zvinge zvikabikwa zvichinzi sumu chimvipaiwana vakoma makaisafoni yenyu paloudspika here mubvise paloudhiona kuti anzi iri kuite zhirr. Ndapa Bluetooth mumota. Okay, let me switch off. All right. Makunzwa here. Ili kunzwa ndisingazivi madiaries. Kuda mumba because andikuti zvangu vana vangu vazhinji. Yet, but I'm planning to tell them. So, saka vauya zvekuti kumba kwedu every time. Saka mai vangu inini vaiteacher, she was a teacher and vaiteacher kure from Patagara. Baba wangu vaishanda kubenki, saka kwaitwa zvemashifts vaishanda kuaccounts. Saka kwaitwa zvekuti imwe wiki vanenge vachienda makuseni, imwe wiki. Saka I think tanga tine zvemusikana wataigara naye. Ati vana vadiki tinenge muchitamba kuti. Ende taigara tichivaona. Dzimwe nguva ukada kuzonyatsonzwa mabits and pieces avanga vachitoziva maschedule ababa. Saka pavakauya ipapo I remember kuti taitamba kuroad nevamwe vana bhora ndobva ramhanya, mhanya bhora vavaona vange vaita maswits nezvinhu zvinongonakanaka, uri mwana mudiki handizivi zvakazoita sei. I remember kuti takatenderera nekuseri kwemastreets kunenge kumuchokochoko, so kunenge kungori nezvimararara, ndokwatakaenda napo. Tanga tinewo imwe hama yeri hameno yaingonziwo hama, but hatasatambopaenda, chaingonzwa kuti pane imwe hama iri hama yavo ikoko vaigara kumuta, saka imba iyi yakanga ingori imba ingori vakanga vaenda kumaholiday, vana vachikoro vavhara voenda kwarara ndiko kwakandaita. Sis Melly, I was very young. But takasvika handisula uchema because handisula uchema. Takasvika Sis Melly kumba kwewe. It was in a house. I remember kuti manga musingori nyatsori svino. Ndobva ndapiwa sadza. Ndapiwa sadza. I remember kuti ndakaona vakandibvisa hembe dzese. Ndobva vatanga, ndinotoremember anti unoziva kuti vamwe vanhu vanogona kuti uri kuremember sei zvimwe zvinhu zvemwana mudiki. Pane zvimwe zvinhu zvaunokanganwa in life and pane zvimwe zvinhu zvausingakanganwa. Vakandibvisa hembe, vavandibata chibharo, ndochinonzi chibharo repe. Mamune makore mangani papo? Ati Sis Melly 7 years. 7. Sure. Andichi I don't remember zvangu zvimwe zvakawanda. Andine 7 years grade 1. All right. Andizive asi ndinoremember kuti zvimwe zvacho handichanyatsoremember. Asi ndinoremember kuti mai vangu vakauya, ndakatonzwa saka pakanga kune washing basket. Anga kudhara kune mawashing basket etanga so. Vakatanga kunditaurira kuti ini ndinoda kukuuraya for business. Vakataura zvakawanda, vakati andiwi baba vako vanodada stereki nekuti ini ndipanga pane vakomana vakawanda musikana. Ini ndandiri musikana.
vakatanga kutaura zvimwe zvinhu zvandinonyatsorememba ndezvekuti vakandiudza kuti ndinouraya vakawanda ende ndauraya vakawanda avo vana anombokuwana ndikunokurasa kuna mukuisi izvo zvinorememba. Amai vangu ndakavanzwa ndakasungirirwa ndikaiswa mubhasiketi. Amai vangu ndakavanzwa vachitaura vachibvunza kuti manzi maonekwa. Vakaramba mheno wati ebva zvakaitika panze papa ndizorememba. Kasi chinhu chandinonyatsozorememba ndechekuti vaibuda panze vachibuda panze vachidzoka vachinditaura kuti chero ikasauya mota ndinotokuuraya. Ndiri mwana mudiki Sis Melly 7 years. Ende pandakaenda navo ndichitofamba navo ndaitofamba ndega Sis Melly ende ndaitofara because unenge uchiti dzisekuru vedu sekuru. Saka pamakabatwa kwasekuru pavakamuka makabviswa hembe makabatwa chibharapa, pane munhu wamakataurirawo here kuti panaenda kwasekuru kundo zvaitika makangonyarara ini? Aiwa, chinzwa iri kuenda mberi nyaya icho. Ndaona matosvika mamhanya kuti mama kutoendiwa nemi nasekuru. Alright. Andei. Aiwa, ndadzoka mashure sorry. Alright. Saka takagara kusvika kwakutanga kuita rima because ndanga ndakaitwa skate. Kula mende bibi. Vaisa phone on hold. Ndofunga pane phone imwe yapinda. Vaisa call on hold. Vaisa call on hold. Vaisa call on hold. Nai vasikana vana magret munyanyiwa regai ndimbopina makomenzi aya. Vari kuti spaghetti top apo haisi kuita. Mira yenyu regai ndimbokwadresa vana vedu musadhipana patavinga nyaya sena ine bra yangu. This is not a spaghetti top. This is not a spaghetti top. It's a bra. It's a bra. This is a bra. It's not a spaghetti top. So please imbomirawo kuti muzondiseba kana musati maziva mabra akadai so imboregai kuzondiza zvema spaghetti top. This is not a spaghetti top. Hakuna spaghetti top inoiswa tumafuraus tinenge twakadai so. This is a bra. Ibra yangu imbosiyana ine bra yangu. Ibra aya ndo mabra latest bras ariko handiti kana uchitoida unondibata it goes iyo bra yacho nepenti yacho handiti ka ibra inotozvifambira nepenti yacho kana uchitozvida unondibata inbox ndokutengesera regai kumbomhanya muchinzwa zvemaspaghetti top nokuti hapana spaghetti top pano handiti ka ibra yamukutoona iyi handingakuvhuriri ibra ndogona ngokuvhurira kuti muone kuti it's a bra chete ibra ndofunga mandinzwisisa ipapo it's a bra ngatifambirane nenguva titeerere nyaya dziri pano musiyane nezvebra yangu yandakapfeka hande imberi koli. Alright. Saka umbona makange mune mazipanga angangarimu anga vacho abata vachindira tita kudai vachifamba nawo. Saka ndakaitwa mubhasiketi meyamya kwakatanga kusvita ngekukusviba nditi but ameno kuti ndakaita sedakangoona light Sis Melly. Ndakangoona light ameno kuti andizive kuti chii kuti vakabatidza light here but handisati ndamboona light akadaro in my life. Ndinorememba kuti panga pakavhurika window handizive zvinhu zvakazoitika ndakazoona ndapanze handizive kuti ndakamhanya here handicharememba ona ndiri mwana mudiki but ndinoziva kuti ndakazobatwa nevamwe vanhu vakawanda vakanditora ruoko vakaenda nene vachiti kuna mai vangu ndiye mwana wamama muri kutsvaga here. Ndobva amai vangu bva vaona kuti ndanga ndakanganiswa ndobva vaplus bva vatongoenda kumapurisa inge yatoripotwa kudhara kumapurisa kwedu ndobva vaenda kumapurisa sekuru vachibva vatsvagwa vachibva vabatwa. Zvimwe zvacho ndakazenge ndakunzwa mabits and pieces mukukura handina kuzomboziva kuti zvinhu zvandoziva kuti ndakataurwa kuenda kuhospital ndinozi ndakagara kuhospital mazuva but ina handichirememba kana kuti hospital handichanyanya kurememba zvekuhospital handiti vachibva vasungwa ndinozikurememba kuti ndakatorwa nemapurisa tichibva ndaendeswa muinterrogation room macho imomo manda ndakabatirwa futi I don't know kana vachiri kuzviita kuti zvinezvi ende ndaive mune vanhu 2 mapurisa so vachindibvunza izvozvo ndinonyatsoremember very clearly.
ndobva bava vazonzi hapana chatakazombotaurwa kumba kweda zvinazombotaurwa hatina kambodiscuss because also remember yekuti baba vangu vanga vari kutsvaga hama dzavo dzekwababa vavo hama dzekumai vavo dzisingazivi muri kunzwa saka zvinhu zvakangobvonzi mheno whatever ina ndicharemember ini baba vangu havasisipo vakashata so ndaimbobvunza over this but ndaingorambirwa nzi hazvinamboitika you know all right but ndakataura zvangu nemunin'ina wangu few days ago akati I remember tinozvisiya akatotaura but mumwe mudiki haazisiye saka zvakadaro izvozvo vanonzi vakangoenda only for 4 months kujeri nanhasi vapenyu hanzi vachembera but vakazopesera vakutogara kumadeldel hanzi vatove neupenyu husingaiti hanzi vakatozoita upenyu hunotyisa because after that takazongosara tiine contact navo ndiavo vaive vanga vamwe sekuru vacho vamwe vatua nevamwe vacho vanga vaine mukadzi wavanga ari ndoziya mukadzi wachanga ari sister in charge paHarare hospital kumaternity ward but somehow takazongozonzwa whatever zvatakazonzwa but it's up to handizive if it is true but whatever zvakazongoita but inini ndakasurvivor nekuti Mwari anenge achida kuti usurvive Sis Melly inini ende vaitopika kuti ndinotokuuraya chero iti ukasatakurwa ndinotokuuraya nekuti ndinotoda kutoita business newe Sis Melly zvinorwadza kana ukazoita kuzvifunga even ndakambofunga kuti ndakaregerera but pandakanzwa nyaya yatapiwa ndakarwadziwa and I could see myself in that child kuti unenge uri innocent uchitoperekedza uchitoenda in faith uchitoti inini ndinitori nehama dzangu murikunzwa saka inini chandakakufonera ndichitaura ndichiti anti Sis Melly inini ndinoda closure because handina information yakakwana because hapana anonditaurira I remember kuti ndakamboenda kune imwe hama yedu so handi vaya kutoti nditori kumaprimary kumagrade something hatidi kutamba newe unoziya varume wewo wakutoziya varume iwewe mukunzwa saka ndinoda dhoketi rangu ndakamboenda kunotsvaka dhoketi rangu ndikatosekwa nemapurisa tikanzi ambuya munopenga stereki muboya muchitsvaga dhoketi rainyorwa netypewriter ndikambobhadhara mumwe womunhu mari achiti handinokutsvagira ndinokuwanira because ndinoda kuona kuti mudhoketi macho imomo mudhoketi rangu akanyorwa chii what really happened kuti zvakavuti vakaitwa sei vakaitwa sei vachiripo vana vavo vanotoriwo mumafacebook imomo vanotonetsawo mumafacebook imomo vanotonetsa maferebrity vatoriwo mumafacebook maferebrity varimo tinotongovaonawo havarimo mumafacebook imomo Sis Melly okay all right yakatombonetsa nguva iyoyo totovaona hangu ndingori kufuroma okay but havana chavanoziva hapana chavanoziva vanga vari vana haisi mhosva yavo vanga vari vana mwana uri mwanawo imimi muri kuda dhoketi mati mune 47 iko zvino saka muri kuda dhoketi re40 years ago kuti titsvage dhoketi re40 years ago Sis Melly unenge uchida close it might sound funny funge unoziva kuti kana wakaitirawo chinuka sometimes you think kuti waregerera but then you realize kuti uchiri nekabundo because I just want to know kuti chichakaitika and munoziva kuti chika hapana chinhu chinorwadza uchiziva kuti wakaitirwa zvimwe zvinhu zvisingaitika like that and you don't even know kuti zvakafamba sei and inini ndinongori nethat piece yandakuudzai yandinogorimemba nepavaingondirakidza banga vati inini ndinouraya and I have killed vana vakawandisa hapana kana kumbobatwa kwandinoita
kuti ndiani, what are you doing, kuti chii, ende vakazobva sei kulocation vakazoenda kunogara kumadhuvhe, kuti havana kuuraya here in between ipapo, because pane kuti munhu wakazombobuda, but izvozvo ndozozvidiscuss maybe over akusiri kuline, but you know, unogoda kuziva what really happened, because these things have to stop. Asina kumbotanga nhasi zvinhu zvakudhara izvi, vanhu vakawanda vakatoshayikwa vana vavo kutopera, and I think it's time for people to act, because it's too much. Every time unenge uchingonzwa kuti mwana ashayikwa, Sis Melly, ndinenge chingoverenga pamwe denda ndakapotsa ndatopindawo nazvo izvozvo. Kana wakambopinda through that, ndakaenda zvangu counseling ndazouya kunoku, because ndaigara ndichingozvibvunza inside kuti but what, why me, like why, but ndinongotenda Mwari kuti inini handina kuzopinda musituation yazopinda Tapiwa is one of the unlucky ones, Sis Melly. Zvoti ndinoti ndikagara so kuti hey akomana, ndikabvunza amai vangu vaingochema, ndikabvunza amai vangu vaingochema, ndikabvunza bongo vaingochema, saka handina kumbogara ndakazombowana closure. Saka kana pana anokwanisa kundiwanira docket rachona iroro, chero even kana even inki yasara kana t-shirt, kana docket imozati docket kana rikasawanikwa zvaro, but maybe information vanenge vanayo, because docket handi mapepa anozopota achimbofedha, but information vanofanira kunge vaine ma-information room or something pavanenge vachichengeta zvinhu zvavo zvese izvi zvokumasuro. Zvekumasuro ndiwo nyaya yangu, but you know vanhu vangangoti why today, but ufunge kana usati wambopinda esituation yakaita so you don't understand and you will not understand. But you know munhu unenge uchida kuziva kuti upenyu hwako wakafamba sei, munhu wese pane paunombota sit back and think back kuti pepe ndiri grade 1 ndakazoita inini memories dzangu dzegrade 1 was rape. Right. This is gonna be a long shot. Right now sisi vari panapa, sisi vari panapa ari kuti tserengwende yakawira Tapiwa yakanga potsa padikidiki yavawirawo kwavari, nokuti vane 7 years handiti vakasangana vakaintroducewa kuna sekuru vemufamily, handitika sekuru vemufamily ava vakapotsa vaitawo zvavakanga vakaita, vaivo vakazoita lakire kuti havana kuzokwanisa kuti vaurayiwe, handimaona, asi vanga vatotorwa kuti vaende kunourayiwa, ende vakatobatwa chibharo nasame sekuru futi ivava, sezvokuti unotoenda nehama uchitrasta kuti ndikufambawo nasekuru, ndikuinda kumba kwasekuru 7 years igrade 1 kaendo zera raTapiwa ikamwana, handiona wozomuka kuseni imuzati ma-incidences erape, chero karepwa uine makore manganawo zvikangani, handimaona ndozvanorangarira, but nyaya yekuti izvo vakazenge voda kuti vaurayiwe sekuru havana kuzobudirira havo, nokuti pane madisturbance akawanikwa, saka sisi vari kudawo closure kana zvichiita kuti doketi riwanikwe, nokuti kuri kunzi sekuru ava vapenyu, vane mabhizinesi, varimo muHarare, vanodosikamwa, handimaona vari kudongenga vachifamba, asi vakarepa mwana ne7 years panguva iyoyo, vakamubvurisira kuti ndinouraya, handimaona, vakamutatana tokangoudza munhu nditotouraya, handimaona. 2 vakabva mwana uyo anoti hana waakaudza, saka nyaya yerepi hamuna chiro vamakazoudza even vabereki. Aiwa, yakaripotwa kumapurisa here Sis Melly. Yerepi yakaripotwa kumapurisa, but yerepi tatodisturbiwa zvene vanga vachitaura zvebram comment section muwavawo vanhu vemadiaries ava. Alright, saka vari kuti nyaya yakani pamakambobvunza mai mimi vakati kwai vakatoenda kukoti. Vakatoenda kukoti Sis Melly, vakatopuwa 4 months. 4 months dzei dzemujeri ndozvatinonzwa, ndakambonzwa dzekurepa munhu 4 months. Hanzi vakangopinda nguva diki mamanzi ndobva vabudidzwa. Yakatoripotwa kumapurisa Sis Melly, ndikatonzi ndakaendeswa kuhospital, ndikazvikatonzi mwana akatokuwara, but inini zvekuhospital handina chandinoremember honestly, but
ndakatonzi ndakapinda kuhospital pandakatosununguka mwana wangu inini wokutanga kunzwa ndakatiitwa masitisi akawandisa zvikanzi ndikatobvunzwa kunzwa wakamboita injury here because ndakatongokanganiswa zviri serious bound. Okay. But only God who kept me. So vakakuti vakaenda uyu muparajongo wakaenda court akapuwa 4 months dzekuti anopika naimi kupika 4 months kurepa mwana ane muri kudza chitera kuti kutonzi mwana akakuvara kucourt. Even pavakaenda pavakabara mwana wavo wekutanga vakatobvunzwa nemadoctors kuti wakamboita sei, andimaona vakatombobvunzwa nemadoctors kuti wakamboita sei, andi muri kunzwa. Saka aiwa nyaya inofanwa kuti iningirire itsvagwe ione kuti 4 months kurepa munhu naimi aiwa zviti nekuda kuabducta munhu zvese hazvibudi hazvigoni. Ndezvinokurwadza. At least vana mai venyu avavo havana kuvharidzira kuti inyaya dzemufamily ngadzisataurwa kana ngadzisaenda kumapurisa nokuti ndezvemufamily zvinoita. Vazhinji vanhu zvinongoperera mukuti zvonyadzisa tisungise ningi, kusungisa baba munini here, kusungisa bankuru here, sekuru hazviiti, ngatingotaura naye mufamily, but mwana anenge atodamagika zvachose. Andimaona. Panguva ino chero vakainda ndikiri dadirai nangwinya chero vakainda kuvaindira pasekuru ava kunovabvunza face to face kuti zvamakandiita zviya, but pane justice here imi 4 months pane justice 4 months hapana justice kapa vanombogara nehanza vanombogara saka hapana uzomboita any communication nefamily. Handisi kuziva uyu ari kunyora pane ameno sekai anyora comment kuti 4 months vakatoseva sentence anditika vakatoseva sentence plus yaive nguva yevarungu. Ndisingazivi kuti zviri effective zvakadii, but anyway ivo vanongodawo havo kutsvaga closure. Handimaona kuti vazive kuti sekuru havazviiti here kuti mumbochimbova approacha maybe zvekutaurwa ndevamwezve mumboenzobvunza zvamakandiita. I know what you did to me last summer. Zvamakandiita gore riya ndikuzviziva. Pfungwa dzenyu dzaifungei izviitei kamwana wenyu nhasi tione. Mumbovabvunza kuti zvamakandiita zviya ndikuzviziva. Piko zvino ndakura makandikuvadza ndava munhu mukuru, but ndagariro dzichiripo ndokukuvadzai kwacho kwavakatoita ikoko. Handimaona kuti after 40 years muchiri kungozvirangarira. Ko imboitai kanhasi mwana wenyu tione. Handiti makabata inini muzukuru, itai kumwana wenyu mudiki kana kuti mwana wemwana wenyu muzukuru chimwana chidiki tione. Tione kuti vanozviita here. I don't think kuti pana achiri contact but vana vavo ndo vatinoona paFacebook apo. Ndakambotoeda mwana wacho paFacebook apo ndimboona kuti varipo here. Ndaingoona achimboitawo mafaiti ake angoita ndobva ndangobvawo. Mafaiti? Akambonetsa paFacebook apo achimbonetsana nevanhu. Celebrity? Stash. Celebrity? Celebrity. Kuzimu? Ari kuzimu? Kuzimbwa. Ariko kudhara vanongouya everyday ava but akambonetsawo nguva yacho menonyaya dzakamboitika avava dzemasitofu watinoti. Dzemasitofu? Ameno munhu akamboisa stove. Handidi hangu kutaura zvangu because vana vacho havana mhosva antineli kusvika tanyatsotora pachannel chaiyo kuti tinyatsomuaproacha MC Kings handidi zvekukonzera maproblems kune vana vasipo munoziva because vana vadiki havana chavanotomboziva and maybe vamwe vacho vanga vasatombozvara. Ndizvozvo. Asi muri kuziva kuti imi musekuru varikosvi? Ndozvandakanzwa. Ndakatozvinzwawo last week izvozvo kutanzi vachiri. Saka ihama dzenyu hamugoni kungobvunza kuti ko baba varipi munzwa kuti vari kupi then muzongononingira. Hapana kuzombobvira zvakabva zvatongopera. Zvakabva zvatongopera ipapo. Maitoziva sei kuti baba vacho varipi? Ndichatsvaga information ndokupai ndikuzi kune vamwe vatinongomboona pedu vanotongotizivawo zvongotiwo hai tinotsvaga.
Alright. Kana muchinge mutsvaga gaiti muntinzwa kuti kana paine vanhu vanenge vachigona kuti batsira kuti kesi yakafanana neiyi guys tinoita sei kuti titsvage nyaya inhingikiri yekuti vawane hanzi stove chaiyo or iPhone 3 plate majoinidza ka madiaries makuda kutojoinidza madiaries majoinidza kuti tiwane nyaya kuti chii chakaitika baba vapenyu here kuti vatange vakonfranda and then tonzwa kuti but kana vachinzi vakatosipuwa 4 months that means vakatoseva handiti zvataurwa nakola izvo kana vakatoseva manje handimaona patori tiki kunochinzi mutongo wavo vakatopiwa mutongo handimaona 4 months zakudhara idzopa pamwe kudhara pakuda panguva dzevarungu hatizivi pamanguva dzevarungu pa 4 months pamwe dzaita kunge 20 years 4 months hatizivi sezvo yanga iri nguva yevarungu ndosaka ndati anti Sis Melly kana ukabata report unozokatsonzwisisa kuti chii and vakatoseva here or whatever handiti ine ndirikungoda hangu closure kana vachingodawo kuzongoyasada kuti muzive mubatsirikane kuti vari papi toda kuti mubatsirikane kuti muzoti vari papi vamudhara obvious vakuma-80 now maybe 79 mukaziva kuti vari papi moenda henyu kunovakonfranda munzwa kuti vanoti kudii muzongomusvikawo asi kuri muchandiziva here ndini uya nhingi paya muchaziva chegore riya zvamakadai mukadai ndoda kuziva wangu kuti chii chaiitika maifungei mwana wenyu cheche muzukuru wenyu wamaidaro here mwana mudiki maida kuti zvidii muyatsonzwa kuti chii chakaitika but saka ndandauya chiti ndoda docate like ndishaya access because ndakatombodyirwa mari umbichana doketi racho regai chinge kana paine munhu wemutema ari kuharara pagaiz anofunga kuti anogona kuti doketi riwanikwe iri handitika please manje doketi rinenge roda mazita chaiyo enyu mozopa ofisa kana ofisa atamuwana kana ofisa vazomuwana vati zvinoita mozopa ofisa mazita enyu chaiyo nesenemu doketi rodi rotanga kuti ritsvagwe then totangira ipapo kuti tione kuti zvinofamba sei then totangira ipapo handiti ndizvo aiwa kana sakabatwa unozoti unowana closure anti because ndinenge ndichingoda ku I don't know but it's really confusing because someone might say why today it's over 40 years nyaya but still it's haunting you because 40 years later 40 years later you are still talking about it to tell them andimaona manje and sometimes and sometimes you feel like I need my kids to know this but andina chitoziva this is information andongoziva shoma iyoyo saka kana pana anokwanisa kundiwanira anobatsira Sis Melly ndinokupa madetails angu zvese and everything and then we'll start from there. Alright. No, hapana kuipa kola ndichakubatai kuseri ndonzwa kuti nimbona kuti kune vanhu vachachitiriga tikubatsire here then ndoti muzopa madetails chaicho tovapa votangira ipapo awa tinokutenda vakateerera handinaombouya panapa kuti ndidzikirwa hangu tsitsi or what but kungopanana awareness kuti munhu anokuurayira mwana wako ihama hakuna munhu anombobva kunze rodhuku shoma most of the time ihama yako inouya kuzokudestroya especially dzokubira navanight because munhu aungangonoba mwana murukuti because vane manhingiriki navo because vaitotaura kuti ndii ndinotsvaga vasikana vahombe ndotsvaga mafestibones saka vanenge vachitotsvaga kana kuti anenge achitonzi festibone mukomana vaitotaura kuti ndinotsvaga mafestibones vasikana saka ndo zvavanenge vakaudiswa kunadza vaidzozo whatever I don't know but munhu anokutorera mwana wako ihama yako kazhinji kacho mufunge ende zvinhu zvinorwadza and we should stop that it's also madzimai kufanira kutotanga kuona kuti zvinofanira kustop and also kuti kana vakadzi vacho vakutokubowa vana futi saka zvakaoma nyika yacho yakangooma and zvinongorwadza especially kuvabereki zvinhu zvinorwadza mai vangu vaichema amai vangu vaitotaura kuti ndakabva ndataka bp mai vangu vakabva vatongotora mapiritsi ebp vari mwana mudiki vachiti ndakarwadziwa so zvinhu zvinorwadza mufunge
saka ndosvika nguva ndinotombonetsa ndivabvunza but unotombona kuti kutanga kuchema saka maybe naivo havasati vane closure as well. Alright, hapana kushata. Saka imi zvamataura kudai so zvakanaka, vanhu vachandibata tonisana sei inde namba dzaindo kubata iwo toona kuti kana yawanikwa yotangira ipapo. Alright, maita basa zvenyu maitino. No problem, Sis Melly. Alright. Right. Ndimaitino vatanga tinavo ava. Vanga vachitaura nyaya kuti naivo hanzi vedu munhu anokubatira vanhu asi munhu wekure munhu wepadhuze. Handiti. Saka paita mumwe comment, an interesting comment. Saka guys ari kuziva kuti zvinowanikwa sei, zvinoifambiswa sei ari kuZimbabwe kuti dhoketi iri riwanikwe. Yebo. Ai, unoziva kuti vanhu vabuda nekiva siya vandikira mukati. Utomira hako nekusingaperi papo vane remote apo. Ora isha. Ndasenda kigwa muno guys. Ndasenda vharigwa mukati. Nasi ndasenda vharigwa mukati vanhu vakabuda nekia mene kwavainda vakatikira mukati zvikaisira mitama live yenyu vakainda. Zvino anti vangu vanondibatsira pano vapa vadzoka kubva kuofu vari kuti ndiri pagedhe ndovavhurira nei ada remote yainda. Toto vanongogarawo pagedhe ipapo kusvikira vanhu vadzoka. Right. So ndo nyaya yatatina yoyo iyi handichimaona. So kana ari kuziva kuti guys zvinofamba sei kuti dhoketi riwanikwe rinowanikwa here sei kuti vawane closure, just closure yakangokosha chete because 40 years down the line vari kungoda kungoziva, that means nyaya iri kungovashungurudza. Handimaona vari kungovashungurudza. Antimaona vari kungovashungurudza. Saka nyaya iripo guys ndeyekudai. So hanzi nemumwe aisa mucomment section, Sis Melly, since we didn't get proper scoop, ndataura nyaya yangu uyu akundivharidza nta zvanandataura. Let's talk about nyaya yatapiwa. Right, nyaya yatapiwa guys, ndofunga iyi nyaya yatapiwa vanga vari kulive manzwa kumastreet uku. Anditika manzwa kumastreet uku kuti mwana anogona kuchengetwa next week. Isusu kuno madhairies sekukumbira kwatakaita nezuro regai nditi ndine mufaro mukuru wekuannounce ndichiti chichemo chedu chekuti vanhu vachavakumbira kuti vada kukumbira kutengerwawo gorosari. Aiwa, isusu zvedu zvaita pedu pakontributwa patakontributa padi pari right tatove nayo, asi kana uchiuda kukontributa hausi kuvharirwa kunze. Andika asi nemusi weThursday gosari rinenge richitengwa, transport inotakura zvinhu kubva kuno kuSouth Africa zvichienda kuZimbabwe, transport yavepo. Andimaona. Saka we are hoping kuti by Saturday aiwa vanenge vawana zvinhu zvavo kuZimbabwe. Andimaona kuZimbabwe, then zvosarira maoko maIK apostle IK vozotakura zvinhu voendesa kupi, voendesa kwaMurewa, zvinhu zvinenge zvabva kunoko. Saka tinoda kutendawo vatipa transport mukoma moboys vati vanotakurira zvinhu zvedu free of charge. Ndokutaura kwavaita vachindiudza sasa ndichinjira pamberi apo. Toda kutenda mari yegrosari vanhu vakaita mubatu andika kuti tengewo grosari riende rinodyiwa nevanhu vari kuZimbabwe. Saka tinoda kutenda. Andimazvona. Asi pazuro pakaitwa whistleblower yekuti mai vaya vanesuro vaya vanenge vane chekuita vakanga voda kubira mudhairies mwana pano. Isusu takangozvitaura kuti tikauza mapurisa guys. Handitika nyaya iri kupolisi. Asi ndinoona sekuti nyaya ndeichokwadi because it's confirmed kuti mai ava vaita cross border. It's confirmed kuti mai ava vaita cross border. And also it's confirmed kuti December vaibva kuno kuSouth Africa vachienda kuZimbabwe. It's confirmed. Handimaona. Saka izvozvo confirmation yatovepo. Tatongomirira tinyasoti vazhinyaso kumapurisa achingopedzawo investigation yavo vangotogova kana kuri kuti vane hand apa vachingonopinda mukati because hatisi kuziva kuti vanhu vangani vavakanga vakabatana navo vakanati vavakaitoita zvinhu izvi vachiita zvinhu zvavo zvakadai so zvekuti vanoponda vanhu vachitora vana vachiita sei. Handimaona. So zvinhu zvokuti vanhu vakuti zvinyatso kuongorogwa vaende kwavanokodzera chaiko because zvinogobetserei nokuti ini ndakazoshamitsika paya nezuro kuchinzi ivo mai vaita vati kwai inini handingakwanisi kufamba kunibata maoko kwakaita maoko kuswera nezuro. Handitika vachiti inini kuswera handikwanisi kuti ndine kunobata maoko emwana wemunin'ina wemurume wavo nokuti condition yangu haindibvumidzi kukwira makombi ndiri kugwara. Asi every day vaenda kusiya chikafu kwamurevha ikoko kupolice station kune murume uyu. Vaitopinda vamurehwa voenda kupolice station munopa murume wavo chikafu vorova U10 vodzokera kuHarare. Asi votedza kungoti maybe 20-15 kilometers
kuenda kana 10 kilometers kuenda pamba pane mariro pakaungana vanhu imi amen. Asi pane nyaya iripo, ndo chokwadi chiripo. Nyaya iripo panyaya yemwana uyu. Initungoti justice for mwana uyu ngaitwe. Kune vamwe vauyawo neidea yekuti kwai Friday vanhu ngavapfeke zveblack vapfekere mwana uyu justice for Tapiwa. I don't know kuti munozvionawo sei. Zvangoyawo kuWhatsApp kwangu. Handikachinzi kuti adii kuti musi Friday tipfeke zvinhu zveblack for Tapiwa. Handiziviwo ndikati ndichangoitaurawo chi palive handitika. But anyway, tiramba ende it's confirmed zvakare kuti vanhu ava mishonga hakuna ng'anga itori involved pafair, hakuna ng'anga iri involved, believe me, uchazoona hakuna ng'anga iri involved, hakuna. Ndivo ng'anga dzachona because vanhu sikamwa vachitengesa mishonga. Vanhu havaitengesa mishonga vanonzi vaitotengesa ita business vanotengesa mishonga muHarare, vaitengesa mishonga vachitengesa maguchu, handimaona. Saka ivo ndo vaitozvitaura norapa, ndo vanotove neresipu dzacho ivo. Hakuna ndosamchanati up to nanhasi hakuna ng'anga yakamboti yasungwa because hakuna ng'anga yanokwanisa kunenera. Handimazviona, hakuna unokwanisa kuti vonenera. Handimaona. Saka vamwe vari kuti hanzi inini I'm wearing black nemusi weFriday. I'm in Sis Melly with wearing black on Friday. Ameno. Ini ndinongopresenta pano vari kuti ngatore. Saka ivo vari kuziva kuti ndo pane nyaya yose. Handimaona. So ndo nyaya iripo. Anyway, isitatongomirira kuti tinzwe change chikupai feedback inobva kumapurisa kwachona kuti mapurisa acho ari kuti kudii zviri kufamba sei. But kana chero vakavharirwa chaiko tiringokuudzai. Handimaona, tiringokuudzai chaiko. Saka Friday kune vari comfortable. Antika Friday ene ndiudzewo naye mide vangobudisa musoro wemwana. Mwana anavigwa chiridzi asina musoro naye ndiudzei vangonoviga chimutumbi nemakumbo akaiswa. Handi makumbo akatogwa mutoilet ari paside. Ndiudzei ari paside. Musoro vachiramba nawo, musoro vanawo vanoziva, musoro ndo vanotori nawo. Saka guys, Friday if you are comfortable wear black, kuri kunzi ngakupfeke black. Vanhu vesa kuti in solidarity for mwana uyu andika akashaika ngatipfeke ichi black tese. Andika unenge uchingoveko just wear your black clothes. Andika kuratidza tikuchema tikungochema mwana uyu tese. Andika right. Ndo nyaya yandinayo nhasi. Then ndoda kupinda pane imwe nyaya yadai kunetsa. Anditi ndoda kupinda pane imwe nyaya yadai kunetsa, nyaya yeshamwari. Iye haisi nyaya yekuti toda kudhibheta kana kuita sei kana kudii. Inyaya yandoda kungotaurawo, nyaya yemafriends, mashamwari. Iyi yatapiwa tapedza. Futi ndasingafangodzisanganisa nyaya idzi. Ndachifanwa kungoimisa yoga because nyaya idzi zoita confusion. Naye hamuzvioniwo, hamuzvioni dzosangana. Dzosangana nyaya idzi tingadzisanganisa. Kwirai jurawo. Anani ndi wati kudiga wakwire jurawo vapinde vanopinda nepai. Ndanda remote. Animaona. Ndosanganisa nyaya idzi. Alright, hanzi taurai ndosanganisa nyaya idzi nachida kuti inyaya yakazvimiririrai yakaida ngotora good hour rangu ndobva ndadisappear. Handika but anyway ndisati ndataura nyaya iri gai ndigokata maybe tigotanga kuti tine madiaries ari kuYouTube asiri kuFacebook ari kuYouTube hobo. Saka vanotarisa matopic vanenge vaida kuzonzwawo. Mirai nimbofonera chairperson vambokupai feedback nezvenyaya yenhingirikiri yepamadiaries panapa. Gai timbobata chairperson vakupe feedback zviri kuitika nazvakaitika. Right. Ndatokanga chepesi vanoda kupinda panapa. Hello. Ndapota ndakukanga mwai futi. Muri sei? Ndo kana muri boss zvakamira sei? Mushe right mukana uyo. Ndakupai mukana. Ndichepeseni vari kutaura guys. Ndichepeseni vari kutaura. Ndiri palive. Muri palive? Andange ndaziya ndandina ndanibotsvaka bhachi. Ndange ndapfeka bhachi. Zvino wakapfeka bhachi. Manje wakapfeka bhachi mbonekwa nani icho aitichigwa voice renyu? Plus my socks as well. Zvingova zvanyatsoita. Tokumbirawo feedback muche breakdown yefeedback
yezvinhu patasvika nhasi kubva patakatanga kuita padiaries pamakatanga kupinda imi sachairperson kusvikira nhasi uno tichibata tichibreaka down tichienda kuti vanhu vanzwisisi gaindudze andivakwire geti ndofunga zvatakaita takaita joint forces to try and bring a bit of structure and order to the diaries because I think zvanga zvakawandirai. So as UK Ireland just took initiative tanga our platform. The leadership so with myself as chairperson and Auntie Selina or regular Kola is my secretary. Cheripoki is our treasurer. Then we've got that work in our investigation. Very in the group because we were platform whereby we engage and go deep. We don't have time to do, so that is what we platform. We won't say well, and we heard about it. We took it upon ourselves, the team, to assign Prophet as our man on the ground to Zimbabwe, and we provided funding for to go pray so that we could know. Your phone is stolen too. Endrebere. Anza wasinzwa saka kataindi mbokuti. Wabasinzwa. Alright, Alright. Naimi ndikuudzwa kuti kwai vana vari kuti kwai tabigwa wabigwa bhegi remabhuku rechikoro nefoni ndiudzei vosiya dhora akashama remotikari wakaisa foni mubhegi nebhegi rechikoro bhegi racho rangotogwa nemabhuku aro rainda zvinhu zvacho mbavha dzemusouth africa komani nefoni yanga iri mubhegi rechikoro kwewanga uchidepi nefoni kuchikoro naiwe amen. Hello, maybe I have to start again. Munotanga. Ndongoda confirmation yekuti vari kundinzwa here first before I will carry on. Ini ndiri kunzwai amene kuti vamwe vari kukunzwai here. Okay. Beginning ngotangira patatanga kuti anyway, my name is Gordon Changata or Gordon Changata Motsi. That's my name. And what we did is Sis Melly we need to put a bit of structure and order into the group because the one. And as UK and Ireland, we took it upon ourselves to just form a WhatsApp group, a WhatsApp platform. And this is the WhatsApp platform yakazo ita this administration or admin team for the group as a whole. Okay. All right. So the leadership of the group is comprised of myself as chairperson, obviously reporting to yourself, and I have Auntie Selina or one was just a regular caller. Is our regular caller, mama wepa group, mama wepa page. Yes. Yes. So she's the secretary, and Sherry Poki is our treasurer and Mbato through Cherry. UK. And then I've got two ladies. The UK. I've got two ladies. Yeah. So I've got two ladies who work in the investigations team, obviously for sensitivity reasons I won't be divulging their names. The reason why we established the investigations team is and we ended up discovering
dzimwe dzacho dzisina kachokwadi mukati. I'll give an example yemusikana weCape Town where we ended up finding out a little bit of information tanga dzinomira musha when people had sort of started making their conclusions. Saka kuti ane vanhu vatinotuma kuti kana nyaya ichinge yata tofamba nayo toona kuti pane zvimwe zvekutaura zvacho zvine chokwadi mukati here, because zvacho zvinokuwana Sis Melly, you are receiving over 200 in your inbox every day and you can't be dealing with everything all the time. So that's how we ended up doing that. Saka my competitors like America, New Zealand, Australia and all that, they are free to do the same. Then consult you, Sis Melly, or consult Sus, as now we are part of the Diaries International team. So, we work hand in hand. Basically, we are all working for the same thing. In terms of updates, what we did is a platform, I won't say where, but everyone knows when we had the story, Susan Distakatotanga with in touch before everybody else. Yeah. The only problem is because of where she is and network issues, we were having difficulty contacting her. So it's obvious they were on the ground, they were to get in touch with her because we got a phone direct and all that sort of thing. So we made a conscious decision to make Prophet IK as our representative man on the ground to buy the Kwamrewa. So he went there. Vakan Taura Nagogo Bula, as you all heard, Vakato Yapanapa, we as UK Diaries, we funded that trip to Prophet IK consequently. Now, from what we heard yesterday in Patagasoshika, what we have decided to do is we have raised over £1,100 as UK. South Africa, Kunema Mafigas Ariko and Tatenda Piwa. But the £1,100 comprises of United Kingdom, Republic of Ireland, European Union, and also the other external partners, United States, Australia, New Zealand, because structures. So we then channeled my resources through. But what I'm doing, I'm appealing to America, New Zealand, Australia, who want to, to unite, it an alliance, will form their group, and then it goes through Sis Melly, and then we work together like that. Because what we are doing here is we want to work for a common purpose. So what we have decided is half of the money, 50% of the money that we have raised now, we will contribute towards the groceries. Then we will retain 50% for now, because but we also want a sustainable long-term plan for the parent as well. Because what we have realized, what we discovered, that would be it. Apana wanazokwenda follow up kusoma kuti vabereki mwana kana anga dzingavhama kana kuti vanga vevanani vakazobatsikawo say for the long term future. Right. So we are aiming to Mirai chepesen. Right. Breakdown kune chepesen muvanogara kuchando saka vanongotaura chirungu. Regaiti kudzaiso gara kunuka to kurungai we. Kwanzi takatoraiza mapamari panyaya tapiwa apa handitika ndochepesena vakareiza kwareizwa mari inokwana kuita £1,000 handitika vareisa £1,000 handitika so setimu iri kuseruku yatinayo tine investigations team handitika tine chepeseni tina treasurer wekunze ikokoko netreasurer wemuno SA anogara kwake kwanogara vamwe atichakupi mazita for security reasons ekuti ramangwana kana pakuita zvinyanya zvinenge zvichiuya ndo vanoferefeta antimaona then toita IT guy anditiona anorana page rediaries iri ari kuseri kuita kune mbavhawo dzimwe dzechirungurungu dzechidambopota chitinzara mapage handimaona so ari kwakamirira izvozvo handimaona so pa 1000 something iyoyi yavareisa admin team yadecida kuti half of the money, that is 500 handitika yotengerwa chikafu chaichemiwa nacho choenda kupi kuZimbabwe handitimaona vosara ne 500
vasara ne500 because kazhinji kacho kukatengwa chikafu chikaenda chose ka1 vanhu vanodya vopfachira vopedza voinda. Baba namai pavanozosara mariro apera mwana avigwa vanenge vasina pekutangira. Kuna nozombofunga kuti baba namai tapiwa vakafirwa. Andimaona regai tinoona vane chii. Saka takaronga seadmin team yacho kuti aiwa chibata imwe mari ngaisare kana vachinge mwana avichengetwa vanhu vaparara kotumwa zvakare prophet IK ndo apostle IK ndo representative yediary vodzokera manje kuzonona kuti vabereki ava vanopiwa iri mari yavo here yakasara kuti aiwa patakakupai paipa yechikafu takabata imwe mari chita kuti panguva after mainda muwane pekutangira ndo vanozotanda kushandisa mari yavo chi kana kuti vari kuti ndoda chikafu here kana vari kuti kudii because kazhinji kacho hama dzinenge dzisingasarangariri kuti chi kune munhu akaita sei akasiyiwa. Andimaona vanenge vave munzara. Remember kuti mwana yatoita 2 weeks achemwa kana 3 weeks achingochemwa chikafu chakuita zvekudonetwa nevanhu. Saka probably panosara pasina kana. Andimaona saka vanenge vachizodope kuti vadiyo vatangire after funeral yapera. Ndosaka paitwa breakdown yemari idzi. Andimaona kune vaya vanozogona kubvunza kuti ko mari zvazofamba sei zvinhu zvazodai mari yakataurwa yakati aiwa tati muzive iko zvino prophet IK vachagurosara vachasvika kuZimbabwe vanoritakura vaenda naro kwaMurehwa vonovapa asi mwana azochengetwa futi. Tichakumbira kuti musi unochengetwa mwana vanenge varipo apostle IK musi unochengetwa mwana anditika apedza kuchengetwa apostle IK vozonyatsotaura manje nababa namai vemwana anditika vachivapa the remaining mari iyi yakabatwa na treasury yaisitombori kuAfrica mari iri kudiaspora kwairi ikoko. Andimaona tatotaura tikati ngaigarire ikoko isautomboinde maoko emumwe munhu. Andimaona kusvikira mwana avigwa apera then yozopudzwa kuendeswa kupi kuna vabereki vemwana. Saka right ndizvozvo asi vari kuda kuramba chicontributor andika this man haisi kuenda anywhere else takati ndeyatapiwa nditi so it's going towards issue yatapiwa handitika chero ukauya uchirwara uchidii tingasvatatoyobvisa futi mama5 pano iyi yatapiwa haibatwi ishi ndeyatapiwa iyi inoramba ichingori pasaidi yakadaro zvavachozodecida kuti nayo vabereki vacho kana vafunga kuti wino kuti mari haidzosi mwana wavo bheki kasi kana vazodecida kuti aiwa toda kubhadharira vasara ava school fees zviri kwavari vakadecida kuti aiwa hatina chikafu vanhu vakasiya vapedza chikafu pano zviri kwavari vakafunga kuti toda kutenga mombe uite mufananidzo watapiwa zvinenge zvichingori kwavari mari yeisai inenge isiri yedu hainei nayo ende isati kuAfrica tinongotuma prophet IK voinda ikoko handitika vongonovatora futi voenda pachikomo chavakaenda chiya vachisvisawo mari yacho. Handimazvona ndozvatiri kuita izvi tiri kuzviitira kuti pave netransparency handimaona pazvizvo zvinenge zvichiitwa kuitira kuti munozviziva kuti tiri vanhu vatema takasikwa zvakaipa maZimbabweans tinoda kutsvaga nyaya pasina nyaya tigosvibisa vanhu pasina kusvibisa vanhu tigodzicreata nyaya idzi ende negativity inospreada fast kudarika chinhu chiri positive. Zvatiri kutaura izvi hapana chafamba nazvo muchiona kuti hazvina kana nombozvitaura asi dei tiri kutaura zvinhu zvakaipa pano zvinosora zviri mukurumbira taita kuti mangwana musazosvibisa mazitawo ana chairperson nana treasurer ava kuti vakadhamaridza vanhu because everything namama veva munoti mama vegrupu first kole vandogara chingoti kole wepagrupu mama vechikuru varimo munhingikiri mukomiti iyoyo handichimaona saka musazosvibisawo mazita avo please nokuti hakuna chinoitwa nemunhu one zvinhu izvi zvinoitwa iri collective decision inenge yawirirana netimu rose enderai mberi yenyu. Oya saka ndizvozvo I think ndofunga pana tapiwa ndipapo macho will channel towards the family pamwe anogona kuti vazoita tombstone nemwana wedu zviri kwavari vabereki vacho zvavanenge vataura kuti support them. Then ndachingodaita from some of the cases dzatashanda pamwe chete ese including Yana Princess. We have also worked together panyaya yabongi. We managed to help get home K Island International Diaries plus South Africa and Zimbabwe as well. And we also facilitated as it was surgery yakaitwa kuGwere Hospital. I think I did Gwere Hospital and we managed to make my payments from Wisha Watangata the diaspora as well. We are also supporting Aunt Mavis. I'm sure you are aware of Panapa. It's UK Diaries. We've got a financial package for her. And also Andy Mavis Mavazi ndivakakamboya pano vari paWheelchair vari ku UK. We are also
checking on here. We are also helping here patinogona vari kuuk ikoko tiri madiaries takadai so and then poita we managed to help case yabongi even operation yakaitwa direct chairperson paid direct to Chigweru General Hospital. That amount iwa direct takabadra direct kuti aite chi atinotaka pamari kuti aitwe that operation. And then Kesiana Princess, you all know what happened, or the chairperson was already there. Kesiana Princess, we managed to buy zvinhu kuti vatenge business ravo, vakaita business ravo. Chinondinakidza pavana vaya vaita business ravo kudaro, though vasingazodzokea havo ivo pachavo vachipa feedback, but inini hangu ndinopota ndichicheka andimaona vaita business ravo kudaro. Princess wacho mukuru akabva vaspina mari akawana mari akanoregister kuchikoro. So right now she's going kuchikoro ari kuita zvebeauty animaona. So muningira ndiyakusara ari pabusiness animaona. Iye mukuru akuita zvebeauty zvenzara nezvekumeso nezvechichichi pamari yakatangiwa nayo pano padiaries kuva pakuti nezvinhu zvakatangwa nazvo pano kuti furai business handiti maona. So ndo zvinhu zvinodi zvinenge zvichitipawo kunakidza nekufadza kuti at least we did something. Tinenge tichoriwo nechishuwo chokuti kana business ravo rikazokura vadzokewo pano padiaries votaurawo nachairperson ndauya kuzotorawo vasinawo mabasa vari kudawo mabasa ekubika machips handimaona monongawo ipo panapa voenda kunosapotana ikoko handimaona zvichingoenda zvakadaro handimaona ndo chinenge chiri chinangwa chedu. Enderai mberi chairperson kana pane mabambike makanganwa nenjikuye uchidzai fambai nebhora. Other people watinoshanda navo vari muno kuuk nekudiaspora tine another lady as well who's obvious for confidential reasons I won't mention names. She's also going to say that very soon. Vakangomirira covid yavo ikabuda, but we help tine counseling department. We've got professional counselors and people who support. Tine vamwe as well vatinopawo moral support, tinobatsirawo advice zvana housing, ongoing help. But above all, what I wanted to say is I just want to thank everyone. Vasirira chairperson. Pavapinda zvakare we managed to raise mari yemwana anonzi Ernest. Oh yes, sorry. Shanda pamwe chete panyaya yemwana Ernest, that's true. And we also raised some funds that were sent. We shanda na Apostle IK as well as our appointment and Mrs. Melly as a crew as well. So we contributed to that. taura ndichinda mberi saka panyaya yemwana uyu Ernest zvamunoziva all the hospital bills were paid pano padiaries kubva kutanga consultation fee kusvikira mabills ake kusvikira doctor ati there's nothing that we can do because cancer gumba richaiti kugurwa kwarave akuenda kumba padiaries zvakare pakabuda akapuwa chair yekuti anokwanisa kugezawo zvakanaka asina nokuti gumbo riyacha achakwanisa kuti akatengerwawo chair nemumwe mudiaries nezvekushandisa zvinenge zviri comfortable kwaari newheelchair animaona kuti akwanise kuti azviitirewo zvinhu zvake zvanenge achikwanisa kuti aite zviri comfortable kwaari handiti maona. So ndizvozvo. Tinoti vanhu vazive kuti our support and assistance is ongoing. So hatiti tangobatsira munhu kaone tonongosiya. We make a follow up on them. We've got people that check up on them and make sure that they say if there are any needs and aripo. I'll give an example. I always use it as an example. So when she then approached hospitals, I think said assistance, second opinion, procedure. We again helped and assisted with that. We are not just going to leave them, which is why to work with the family on an ongoing basis. For as long as they allow us, for as long as they still need our support, we aim to be there. And it's like I'm doing now. I think that's it. I mean, finally, I want to thank everybody at part of diaries. Whatever contributions that you make, even sometimes it's helpful because it's not a lot of moral support and confidence to people.
Special thanks goes to United Kingdom, Ireland, European Union, Nema International Diaries, South Africa, Zimbabwe for all the outstanding work that we are doing. Without we won't be able, I think with the strength to be able to confront these issues and also work hand in hand with Sis Melly. Also, as a panel, we would also want to thank Sis Melly for entrusting us this responsibility of the in charge. It's all done in the name of the Home. So we just keep blessing and the Chingoba praise. I think that's what I have for you today. And about more updates, I'm sure I'll be coming and I'll be giving you updates in the future. Do pray WhatsApp, the United Kingdom, Ireland, and the European Union chair. So unfortunately, we won't be able to aid everybody else. My encouragement to you guys is, wherever territory you can form your own group. As long as this guy says it's a page they do in disrepute, we are happy to endorse those groups and we are happy to just give a general oversight so that to make sure our aim ne purpose yedu maintain. Yeah, because chikuitika ndechekuti it was zvaizonaka dei chinzi maZimbabweans tiri vanhu vane vakabatana sezvakaita maEthiopians anonzi maEthiopians nemasomalians and what not zvaiita, but isusu maZimbabweans hazviite kuti mese mukwane muWhatsApp group iri kana kuti avhure muWhatsApp group, because you eventually turn mopesera matenda the page into a gossip page, unopesera page remakuwa hanti mazviona ofuchi asi chinangwa chachona chepage chinenge chiri chekuti ngachingostika to diaries, but rinochidwa nenyaya yekuti tinoda zvinhu, tinoda nyaya dzevanhu stereki, tinoda zvinhu zvisinei nesu, zvisina basa, zvisingati benefiti, zvisinei nemweya wedu, zvisingatipisa dzakumba kudzimba dzedu. Tinopesa matena page rariya makutora even machats nemascreenshots makuno zvakupa ndisinyongoro. So for that we try by all means kuti va minimize vanhu vanopinda handimona, because asi wese anenge ane good intention. Ipo pano padiaries takaungana kudai hamusi mese munenge muine good intentions. Vazhinji venyu vatouya panapo kuzoti simeni vakatongokanganisa chino kuti vaburitsa kana zamu panze votora screenshot. Ndo zvakanenge kwamukwanisi kuti mukoretesa semasisters kuti my sister onai rakuda kupoya hamudaro, munobva mamanya kutora screenshot mubva matenderedza handimaona, kana kuti nhasi vakamira sei kutore mascreenshot, umwe anenge atongoya kuti nhasi kutogwa nezvechiitiwa nekukota kurekodha handimaona. So ndokuseresena kwatakaita handimazviona. Saka zvoonetsa kuti titi group racho reWhatsApp munhu wese anopinda imo, because zvinangwa zvedu sevanhu zvakasiyana. Umwe nemwe anoita chinangwa chake chanoona chinomita chakamunakira handitika. Saka ndizvo toichingoti hedu umwe nemwe nezvinomitira. Isu pano toita zvepano zvinove zvokudi zvokuzama kungana ndoda kujoinawo patiri anongojoina handitika ofambawo rwendo runa vamwe mu the process of mukutamba imomo handitika mune zvakanaka zvakawanda zvinobudamo zvakare. Ipeje kuti tinotaura tinodiwa nachenenya dzava chitose, but in the process zvakare if we see a need handitika and we can help, vanhu vanodi vanoita chip in tobva tabatsira handiti mazviona tobva tabatsira. Saka ndo zvatinoitawo pano. Saka guys musavashore mukaona vachiti chepeseni vachitaura kuti tine ningirikiri tine kadhauti mbomirai kupinda mugurupu, vane experience yezvinhu, vane experience yezvinhu zvinenge zvakamboitika. Saka zvinozonesa tinenge tichitonamatirawo ivo vanhu ivavo one day kuti Mwari dei avawanirawo nyasha, nokuti zvavanenge vachiita izvi one day Mwari dei avavhizitirawo vagona kuzobatana nevamwe vanhu nekutendeuka nekuripenda, nekuti it's never too late handimaona. Nokuti nhamo haizikani kuti inowira ani musi upi nguvai ani wacho hakuna munhu anoziva. Chandongoza kuti nhamo wese munhu wese akasikwa naMwari panyika, nhamo one day or the other inogona ngokuwira wakarivara handiwana. Hama yako foni inogona ngosvika wakatorivara uri mumudhi yekufara, foni yotopinda ipapa kutonzi ningi wako atopinda mudambudziko rakadai, wakutoda help yevamwe vako. Zvinokaita munhu wekuti unenge usingagarisani navamwe, ungori munhu weshe unenge uri munhu wakaita sei handiti. Inangoti ndipfudzowo ipapo. Enderai henyu kana mune zvinhu zvokutaura chepeseni. Well, finally, we are just on the lookout for what is good negativity as well, even on the page. We are on the lookout for just to cause my problems. We are also maintaining a register of contributions, among other things, because we are having challenges in one which we have achieved on the but what it is in the next state. So we also go limit up my instances where our names and our page is seen
Saka takungoita a little bit strict than we were before. Takungo keep an eye out, especially for negatives. You might find yourself or is side. So if you find yourself in the main page, just approach us, then to investigate. To kind of site, okay, then we work together like that. Otherwise, main thing is thank you very much everyone for your efforts, and we hope we will continue working together. Thank you very much, Chairperson. Chairperson, very much mdzimai wenyu because veduweka imbopayo baba malafu nemalex. Seni ndinogofona chero nguva mai mwana. Ndichiti kuri pane zvakadai so pane nyaya yakadai so toita sei anytime mukadzi wavo doesn't complain, actually she supports. Anyway, hauvawani vakadzi vakawanda vakadaro antimaona. So ndikuona malafu nemalex. Thank you guys. Vapewo malafu nemalex mufunge cheruyu munhu she's heavily pregnant. Munhu kuti akuda kutobatsirwa but tinenge tichingomutuma zvakadaro antimaona. Munhu ane mhuri yakewo apa simela vazozingwe kufona nechingofona anytime treasure mazodipa yamanzwa here zvikazodai avazozingwe kufona but anongodaira chingosekerera zvake with a smell andichimaona. So ndinongoti ndati whatever that happens in life it happens for a reason antimaona. Mwari akatipa vanhu ivava vaka for a reason antimaona. Mother vatoti mother vava vegroup page vegroup tikatoitawo maproblems nai mama counseling vakutokanda counseling kawo aiwa vanangu idai mukadai utovata utofila zviri bosiyana ignowai takutodzorwa antimaona takutodzorwa takutodzorwa kuti so saka mwari vakangosanganisa timu ika for a reason nekutoziva kuti pane zvinhu zvirikuda zvinenge zvichida kuzoitika pamberi. Isusu panguva yetaisaona vision kumashure uko kuti tikuendepi, taingoti tikuita but God had already had a vision vachiziva kuti zvichazodai zvigozodai. Diaries yaenda nembiri haisi yangu ini ndingori host ndogara ndichikudzai diaries ndedu tese andimaona. Kana uri pano chete utorimo ukanzi diaries simuka unyazoti ndakamirire kwakanzi diaries ndikasimuka kwandanga ndiri ndikatorepresenta because unokodzera uri mudiaries anditi mazviona. Yaenda nembiri not because pano padiaries tikuita basa kutaura nyaya dzevanhu kana tikutuka vanhu kana tikudi aiwa. Yaenda nembiri nemabasa ayo akanaka ndakatsauka tikati chakanaka unozviitira ukaita chakaipa unozviita. Of course yes, sepage we also have attacks atinosangana nawo andichika tinosangana nawo attacks iwayo but sometimes we really need them because they give us direction, they push us to become better people andimaona. So mukaona kumbira chimwe chinhu madiaries chaiwo ari pano mukaona kunotaurwa anything about mkoma godona kana kuti Sis Melly kana cheripoki ndokumbirawo musarwe hondo idzodzo. Please do not fight that war. Ndokumbirawo madiaries ndokumbirawo musarwewo ndochiti tikurwira Sis Melly ndokumbirawo mushonga kunyarara. Silence is the best weapon. Ignore and as if hapana chamaona kungodarika chete. Musaro ini dzangu hondo dzinorwirwa neari kumusoro, hondo dzevanhu ava dzinorwirwa neari kumusoro anditika kumusoro kudenga uko. Mukana pane panzi Sis Melly ingodarikewo makanyarara makati zima kadaro. Silence. The moment yamuno responda mchida kuzama kudi you can never overpower the devil. Ani munozviziva nemashoko. You can never overpower the devil nemashoko because angakatokupfekedzai akapfeka shiridi chaichaiyo sata mutindi ndakabata munondo pano pamashoko amungamugoni. The best is to ignore. Mukanyarara moto wemapepa hazvina kwazvinoinda. Musarwe nevanhu kumastreets anditika musataure regai zvakadaro ikoko. Isu hondo zvatiri kuita let's keep on doing what we are doing. Pachandinoziva ndakatoona vamwe vacho kudhara vakatodzoka pano, vamwe vacho vakatove nekuma inbox kweduku vanenge vakutoti isi taingohakirawo ndakakusenderai screenshot mkoma Gordon indakangohakirawo handina chandinoziva ndaingohakira kutuka kasi chamakambondikanganisira nje hapana andimaona ndoda kungodobatanawo navamwe zvinoitika andimaona. Saka do not fight. Isusu we are a peaceful page tinotambira pano kana tichiundurana mumacomments imomu ndo munongoundugwana tapedza kuundura macomments vanhu voseka kuna anobatira mumwe chikumbu handitika kana grudge. Ndo zvandangoti ndikumbirewo ini hangu handisi Chairperson pachine zvimwe here. Thank you very much for that. All right, thank you Chairperson. Right, that was our Chairperson Mr. Gordon Changata anditika vanga vachitaura nekungotendawo even madiaries ese vamwe kana usina kumenshona zita usatsamwe because urimowo munhingikiri mumadiaries ipopo imomo andimaona urimowo mumadiaries imomo
ingoramba wakadaro mose asi makatikoshera kuna munhu asina kukosha. Munhu wese akakosha, munhu wese akakosha. Chandakukumbira ini ndakakumbira ndakadai. So please musafight hondo. Don't fight any war. Don't go and try and defend. Please ndokumbirawo nemweya waMwari. Don't just ignore. Regai vanhu vataure zvavanoda, regai vanhu vahukure zvavanoda, regai vataure kusvikira vanyatsokunetsa, kusvikira isusu bhora mberi hatisi kumira. The more they talk, the higher we go. The higher you go, the more the attacks. Mukazviziva izvo munobatsirikana. Mukaona tichingoti akapedya ninga chifamba tisina mataxika, hapana kwatiri kuenda. Ngatiendei mataxi achitouya muzoti pane something choda kuitika. Atakiwo mwe hombe ichitouya muzoti pane something choda kuitika. Zvichingodaro anti maona ndo kunonzi kurarama, ndo unonzi zvichinda zvakadaro anditika. Chinangwa chedu chishuviro yangu ini shuviro yedu ndekuti nezvaigona vanhu vese vabatana pa but azviitiki kwedu mozviziva azviitiki. Vanhu vabatana tafamba mweya umwe chete kana vanhu vakadii voregererana vo mweya wekuregererana chaiwo kwete wepamuromo wokunyepedzerana kudii andimaona. So that pakanzi hakuna munhu asiri mutadzi kani, hakuna munhu asina mbotadza, hakuna munhu asiri mutadzi ende hakuna. Ndosaka mujesu vakati if you are perfect and you are not a sinner, take the first stone and cast it kune munhu uyu. Pakashayikwa katadza kusimudza dombo tateme munhu because hakuna munhu asiri mutadzi andimaona. So tinenge chiti let's move forward. And moreover tizivani mufungiso wamwe tatove nemafamilies pano vandisina mbovera ndakasangana navo in real life. Tucho izvozvi ndikafunga kuti izvozvi kupati kwatiri kuda kuti apartment Saturday uku tine a special guest yedu iri kubva kuAmerica kuti ndikuuya ndoda I need to attend that party andimaona. Hasi munhu anozikanwa zvake, hasi socialite kana kudii, but kungoti I need to be there papati ipapo. Ukama wakaumbika through social media yoyi, ukama wakatoumbika pa social media ipapa andimaona. Hatina kubhena mabridges, ukama wakaumbika. Saka zvinhu zvinenge zvakangonaka kuti tingoitana kudaro semasivapo but azviiti tozviziva. But one day maybe by the grace of God chazodiwo chazosvikawo ipapo kana Mwari vachinge vatendera. For now tinongotarisa antimaona. So guys, ini minyaya yangu anachida kutaura ini ndakukata 2 minutes ndobva ndadzoka. 1 minute in fact ndobva ndatodzoka panapa ndakutaura nyaya yema-friends. Ndimongondipa ini 45 minutes 30 minutes ndobva ndatosiyana nazvo. Musaenda kure, rambai muri pano.